Sister Bena, indinonzwa kuti chibereko chinhu chiri very sensitive pamaorgans echikadzi, ende chinhu chiya chisingadi kungoshandidzirwa zvimwe zvimaproducts zvisiri recommended. Ina handizive kuti imini Sister Bena munoti kudini nyaya yemadzimai, ngatimboti vanotsvaga kana tumishonga twekuti ndimboitawo mukadzi kwaye ndimbodai. What are you going to advise our family kuti izvi zvinhu izvi hazvina kumira zvakanaka sei yawo? Tinoita basa zvakare panyaya yechibereko chiri so sensitive. Zvibereko zvedu semadzimai hazvidi zvinhu zviri sended, hazvidi kubatwa, hazvidi kuiswa chimwe chinhu. Ndinoona madzimai mazhinji ane dambudziko rekuti kana munhu abereka vana kana mwana anoda kuzvinetsa nekudzora nzira nekuita sei achida kufadza murume. Kufadza murume nhasi, asi at the end of the day ndiwo kusara uri padambudziko rekurwara. Ndosaka muri kuona kuti madzimai mazhinji ari kufamba munzira mumugwagwa umu achibuda mvura dzinonhuhwa. Ndosaka muri kuona kuti madzimai mazhinji vari kufamba munzira umu havasisina zvibereko. Inyaya yezvavaimbopfeka, yezvavaimboisa kumashure uku. Vamwe vakadzi vazhinji vanoisa kusvika pakuisa kunyange sauti chaiyo, zvinokanganisa zvibereko zvedu. Saka zviri kuzosvika pakuti mukadzi akazoda kuchibereka vana haasina nechibereko chacho, iwe wacho kufamba usina kana nechibereko chese. Saka chibereko kurudziro yangu inini hachidi kuiswa kana chii zvacho, hachidi kuiswa chimwe chinhu. Saka kumaherbs, imi mamuna here maherbs ekuti hebhu iri rinodzora nhengo, hebhu iri rinodzora nhengo, rinozodai. Handiwe here mamwe maherbs anokondemwa kuti munhukadzi asashandise kupakira kana kunwa. I don't know kuti papo munopagadzirisawo sei Sister Bena? Maherbs edu isusu, they are certified internationally. Our organization is certified internationally. My products are 100% natural and organic. Anoadresa from the root cause kutaura kwandamboita achigadzirisa kubva mukati. Nyaya yekupfeka mushonga nekunze kungozvimbisa nyama dzako, but hazvina solution, hazvibatsiri. Kufana kugadzirisa kubva mukati uchinwa natural things like my products anobva things like garlic, things like ginger, zviri natural. Company extract an active ingredient from ginger iyoyo yogadzirwa iswa into powder form, wopuwa kuti unwe zvichibva mukati. Tinawo maherbs anobatsira zvakadaro, achibatsira ine natural way yakatenderwa pautano. Muri kuziva anti Sister Bena, this is a very educated lesson yatiri kuwana, ende tinovimba kuti muchatipa dzimwe dzidziso dzakawanda zvichabata kunai vavava vechiruma ivava vabatwe vechirume ovhudzi zvakanaka. Ende also pamusoro pacho ndoda kutaura nyaya yemadzimai ane mafibroids, ane macysts. Tinawo maproducts anobvisa fibroid pasina kana kuchekwa, pasina kana dambudziko, achigadzirisa zvakanaka. Sister Bena, this program is more educative kunesu isusu vanhu tadzidza zvinhu zvakawanda. Thank you so much. Ndinotenda.